Mama muri kuda moto. Ndoziva kuti mubvunzo wako ndekuti mwana ari kupi. Ansa yangu ndeyekuti mwana ari kuuya. Thank you, Jesus. Yes. Thank you, Jesus. Imi, I don't know why. I've never met this man. I've heard about him before. Is there anything that connects you with this guy? This guy. Ush. We were back to sender. Ndiye murume wangu zvechokwadi. Vanotonza madzibaba Steven. Hallelujah. God loves you. Amen. Timu yangu ndipi mukuita sei tapinda paziso regundo zvinopisa na skimbo apa ndechiri kupisa apa nhasi ndamazi baba Steve pane nhau yandakangoona hangu pasocial media but chiunda vatsvaga saka chimbokwatisana baba muri sei azwai bose kuti tu makadiwa ziso regondo aiwa serogondo riri bose kuti akutsvaga ega tikuzviona hamune nguva yakareba maita mubatika nhasi tazosangana asi zviri sei aiwa hazvese correct unonorera kupi ndiripo ndirimusendayashonezwa sei manje kamusingatusenda inotengwa semaitira tatoita nguva chinenge chimwe chine nguva yacho ka wewe vipini muri kupi handiripo handiripo munyika kunze kwenyika chimboenda kwese kwese asi ndandiripo sezvo ndiripo chakakuya ndiripo kutozvona kuti hamuna haripo kufananidziraandimuripo handati kukunzi nafanira kutsoma ndatokutsoma mukasikunyazogona kutsoma munhu mukasikamuwana apo mandowana saka chimbonchorei zvava zvifamba sei pesa zvabachomwa muchiita zvizhinji as usual zvinhu zvese zvazvifamba zvakanaka is only based kuti ndii ndakangokata maybe kuenda masocial media platforms ma-national broadcast platforms ndii ndakangokata base kudai even mapeji yangu yakautilize handidiya asi ndiripo handiripo ndiripo kuchechi fulltime maduties angu basa rangu zvese baba kuwanika kupi aiwa ndiripo ndikuwanika izvo ndikuwanika pamazuva ese pazineza 5 ipapo pamazuva ese ndopandikuwanika kana ndinenge muchirovera muri papi because uziva kuti 10 off ndowa muchiti zvekeza 10 off along makonto machipisa aiwo kudaita chazodzoka zvedi ipapo because nemutosvika kwamakuzo vaudza chaipo location nefone number kuti vanosvika kuposition but pane nyaya enda kutsvagirai mazibaba ngandichierenga meno prophet vaita prophecy avaisa ndichaita ndichiratidza vanhu pascreen zita ravo ndikanobhaise zvangu but vaprofesi zvaito ndikutsvagei nyaya yomukuiziya ndakuudzai tisatagara panapa painterview pati titsanangura pane ndichamboplaya zvangu vomboona vakaiona zvavavhidiyo ndakatosanganawo nayo ndakasangana nayo unfortunately ivhidiyo ikuinvolva zita rangu maybe a part of my life but iine false content. The whole content of the staging video is wrong content yega yega apana zvinhu zvemashuwa chinhu cheshuwa chiri papo bese ndichezita rangu ranzi Stephen Mugabe ndo chinhu cheshuwa chiri papo zvimwe zvese ndizvekunyepa zita rangu chete ndochinhu chechokwadi chiri papo vari kubuda mavhidhiyo uyo mupurwa ari kuzviti bishop iro uyo ari kunyepedzwa ngari profita yangataura nezvimweyo because in spiritual industry in spiritual ministry hatorimo at all. Mukadzi anga achibuda mukadzi anga achibuda ndimai vemwana wangu zvakaita ndakuda kumurora ndaine vasikana 2 but mungoziva semukomana handikasisa ndo zvakawanda ndikati so uyo akangoitawo pamwiri ndichizonorora ndakanga ndichida gara baba ndobva vandiratidza murume uyu Stephen Mugarino something like that zvokupa ndaona achiita zveback to sender ndati ndanzi nababa mumuudze kuti zvanzi nabishop
une pawakakanganisa karasa nzira yaMwari, moyo wako ukada upfumi. Murume wako iwe waida Mwari, waitya Mwari, ati nzara yeupfumi. Yes, akada kudya shuwa. Nzara. Zvino mwana akushayikwa. Urikuda mwana wako kuti adzoke? Ndikuda mwana adzoke shuwa. Anyora grade 7. Saka ndakutobata Steven kana mwana acho pana kuti yes father. Asi kunzi ari kufana kudzoka ndaari kuziya kwaari. Mwana akadisappear. Chokwadi. 10 years old. Yes. And then I should come here. Pakuza kundinesa. Even how do you feel? Munhu achibuda achitaura zvakadaro. Zvazvinoita ndezvekuti ndiri munhu wekuti ndakakasika kuziva shoko raMwari kuti mwana mudiki. Handani ndogona. Mama mako muri kuda moto. Ndoziva kuti mubvunzo wako ndewekuti mwana ari kupi. Ansa yangu ndeyekuti mwana ari kuuya. Thank you, Jesus. Yes. Thank you, Jesus. Amy, I don't know why. I've never met this man. I've heard about him before. Is there anything that connects you with this guy? This guy. Ush. We were back to sender. Ndiye murume wangu zvechokwadi. Vanotonzi madzibaba Steven. Hallelujah. God loves you. Amen. Mazibaba, pane makada kukubvunza imi mune vakadzi vangani? Because nemukadzi wangu andichiona pavhidhiyo yaBishop wangu achiparidza anga achitendewei pane mwana ari kushayika. Mutsanangurirewo ipapo. Ndamboti taure zvishoma nezvazvo. Asi chokwadi chiripo ndechekuti panyaya yemadzimai handina madzimai hobho, ndiri mudzimai mumwe chete. Ndire wani mukadzi. Taura kuno kundamusiya kumba. Ndokwaari kumba kwangu kwandogara. Ndokuvhiwa ndokwandogara. Ndokune mudzimai wangu. Tine vana vedu 3. Mzeona zvinobuda. Ko mwana ari kushayika. Zviri kufamba sei? Mwana ari kushayika. Hamunomboona here yavo kuti ndokwenyu kuona kuti mwana aripi. Wacho anga achiita. Aiwa, nyaya yemwana ndekuti sinzi chigara ngati nenyika nyika ine mutemo, handiti zvinhu zvakafanana izvo zvakadaro zvekuti kwashayika mwana zvinhu zvinofanira kutoenda kumutemo. Saka nyaya yekuti vanhu vakaendesa mwana ndisipo ndaiti kubulawayo vakazondipa meseji ndiri kubulawayo yatoo day number 2 kuti mwana nezuro takamushaya kupi kumba kwasisi wangu kwaanga aenda kuholiday. Ndopa ndakatoziva kuti anga asiko kuchitumbisa anga ari kwasisi wake, handiti. Then kuuya kwandakaita ndakasvikonovaona 1 and 2 ndakabvunza vamaripoti akanzi polisi vati 372 hours, handiti zvese procedure yekumutemo iyi ndikati aiwa ndainzwa ese mbatazvisiya. Pandakauya uno ndakasvika ndikavaona zvakanoonana navo ivo ndakabvunza zvese ndikati kuchikoro ndakawana ndichiita follow up yese physically ndakawana, but ini semunhu wemuya semunhu wematare ndakatopindawo mumatare ndakatozvisecha. But pandakazoona kuti ndogona kuseenzeswa nemadofa handirambomaudzira ichi handambovaudza zvakawanda ndakava ndakonyarara. Vakazoda kutesta matembers angu kuti munhu ari kufunge nai madii muri kudya rinopisa here, musi kuziva kuti mwana ari kupi chichi, madii kuti mumbouya kunoku kuti kwanise kuti tiite up and down chese nenyaya yemwana. Ndikati ndiri kuuya mai nimire handamboendako. After 4-5 days again vakandidaro ndikati ndiri kusvika ipapo mai manje handamboendako ndichimirira kuti ivo pavanoda kutsvaga kuti inini ndakatsika papa ndiri kufungeita. Hapana chandiri kufunga because ivo ndivatora mwana vapedza vataura hanzi ye mwana ari kuzopane vakufona mwana ari kunditi hanzi ndiri kumurume wangu wati kazati idhirama ramutaura kana mutazondiudza nyaya yenyu muchazoti ikazondiudza handi makaripota mapurisa isi enough. Mapurisa vati vari kuda chii, kazati vada maposta, ndakanogadzisa maposta ndovandavapa vandanyarara vandasiya kati nyaya yenyu muchabuda. Saka pavakuona manje kuti nechild marriage nechichi zvinotikosta asi nechidhirama chavo chavatoita kudhara chiworkshop chavo ichi chestaging ichi ndichekuda kuzoti uyu bishop azonzi akabuditsa mwana anga akashayika. Mwana akanga abatwa nemhepo akaenda. Mwana ari kumbokufonera akabatwa nemhepo haana kutendereka asi murwere wepfungwa. Ndobada kukubvunza kuti even kuna bishop ava vaichaura zvavaitaura iyo kuti munoti chii kwavari
Bishop ava chikakopa chinhu semunhu akangokandidzirawo mashoko ake pamhepo sezvizvi pachidhirama ndipo chichake. I think ndo manamatiro anoitawo. Ndina comment yakawanda about that is such a paganism. Handitika paganism dzake ngaite izvozvo, asi kana zvizvi kuti anoda kuonana neni face to face kuti tionane anichinza ane message yaMwari adrope message yaMwari nechiweshopu chekupfuya mapere saka but chandingatongopo ndechekuti ndomunhu ndatsitsi zvaari kuita izvozvo vamwe vakazviita vakafutsira. Kana uchida kuita dhirama rako usatambe masei vamwe saka message yangu vamwe vakaita izvozvozvo vakafa. Kana chida example kana chida example yevakafa vacho ndokona kutsanangura. Pana Anania naSafira from the book vakafa nenyaya yekunyengedza yechibhara. I think vachatoinzwa ndo example yacho vachainzwa kuti vamwe vakaita dzati arikuda kuzama kuita ndatombosvika pakuti ndizovatsvaga tombosangana mese. I'm ready yesterday. Iwo handizizwa anowanika kupi but ndo ndauza ndakuzofana ina handitoziva kuti anowanika kupi ndozvifambira ini and handitodi kuziva kuti anowanika kupi ndinoaona but muri free here kuti imi sebasa renyu I'm free, I'm ready more than 100% kuti ndimuone tisangane. Aida kuti tisangane pamweya, hazvo pamweya ndatina ndikwanisa kusangana pamweya because pamweya haatorimo muspiritual industry, haana chekuita nezvemweya zvacho. Kana otherwise chero wechina chaivo chaiva, wechina chaivo unotomunetsa watona ndiwaSatan Church. Patona kana mweya wanokutokulewo mustudio zveiruti mbonyasonzwa kuti kana muri free ndotsvaka ndiri free anytime. Nitatsvaga zita ravo ndichambata zigo aiusa vhidhiyo yacho anondiudza kuti bishop nekuti aifanira kutondibvunzawo futi asati ataurisa bhozi apa akataurisa wasasi kuziva nezvangu zvacho zvaita zvaingotedzerawo kuti iro zimpurwa raiukuratukwe saka chichine nyaya refu yatokufamba nayo ndichataurawo naye kuti iye zigo ndichataura naye sebasa rake haisi basa rekuita remakuhwa mungagoita zvakakuita makuhwa anosevenza anoreva chii. Saka mazibaba Stephen ndanakirwa ndakuwana zvatotibatsira kuti ndimbotaura ndine vazhinji ndine hama dzakawanda vana vakawanda vakasaziva kuti mazibaba Stephen vari mbori kupiko vapenyu here, vamwe vachiti vakafa, vamwe vachiti vari kupenga, vamwe vachiti vakaroiwa, vamwe vachiti vakatiza munyika, vamwe vachiti vakasungwa. Aiwa ndizvozvo. Kana ndakasungwa kusungwa kwangu haisi problem because basa rangu randakakona mari ndiri kusunungura vanhu handitika saka pamwe ndakasunungura but apa ndingangoti bedzi first step the return of the Zanda gauge handinoiziva zvatanga kutodzoka kuzovataurira vanhu ava kuti nechokwadi nemakuhwa ndopandoda kusvika ipapo kakuti zvoni muchoreva nokuti munenge muri chichaonekwa pakukwana kwemazuva apo tichasangana naGebhurona apo tichasangana naGebhurona baba chokwadi chiriko nemadziripo ndikumbira chirwarika murusiro phone number dzenyu dzekuti muzobatwa vanenge. Alright, namba dzangu dzandinokwanisa kufonerwa dzinoti 0778 963 987 778 963 987 WhatsApp, Facebook, Mazibaba Stephen, Wobek to Sender, one Mazibaba Stephen. Never fail, I will feel for an show. That what the word of women has in Amdana. Ndakandovitsinga kumba kwangu. Alright. Unongotaurira navhurwa hombe
hazvina kana 1 hour kuti kundidedza kwaita umbavarira ndikaona svikirana hani yake chiri 1 hana achikuti mapinda vaenzi apa ndachakwate kunopinda ndio vatangovatora ngatavafisa ipapo saka aiwa hazvizo zvirombe zviripo asi izvozvo ndizvo zvatoitika ipapo nanhasi nditori mushocking mood aiwa ndafana chabatana ndotsvaga bishop tionani tinokurukura zvinobatsira zvinotiendesa mberi saka timu yangu ndo zvanga zvichitoitika izvezvi ndavaona mazibaba Stephen ndataura navo tiri paBlack Studios sisori gundo rega tiuzotsvaga bishop vamenda kuti hombereka nokuti but ndichaedza kuti ndivese vese panzvimbo 1 totangire ipapo signing out